Vendors for Economic Development ED have urged its members in Harare to be orderly ahead of the Southern African Development Community SADC ahead of State and Government Summit slated for August 17. Ashperi mwishe mune Zimbabwe vakomana mavendors ari kunzi behave vari kunzi pachaitwa the upcoming SADC Summit vanofanira kudzikama. Saka menda mashuka anobuda nyogwa pana muri subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina mnengwa muchinzi. There have been reports of vendors being moved from the Central Business District ahead of the summit. Vendors for ED National Chairperson Samora Chisho yesterday said vending could not be eliminated and urged vendors to continue to behave in an orderly manner. Chisho said they were working well with the government but accused Harare City Council HCC of not embracing them. We are working well with the government through the Small and Medium Enterprise Ministry, but Harare City Council has remained our major challenge as we are being chased away from the streets, Chisho said. Domashwari buda pana pazvinzi aiwa vakomana ava pane nhau dzangobuda dzinzi ava vakomana pa upcoming SADC Summit mavendors achabviswa mutauni vanhu vachema aiwa tinorarama nezvatitangotengesa musuwo tinotenga tinodya tichirarama panapa tiri kuona kunzi vakomana ava vendors for ED vari kuti aiwa takanoadresa issue yenyu zvikanzi aiwa vakomana munofanira kutengesa zvine order but tiri kuona kuti vadaro futi the Harare City Council iri kuyachiisa crackdown mutauni vakomana vari kumanyisiwa vari kutenderedzwa zvinhu zvichitogwa at the same time zvichinzi vakomana vari kunzi ngavabhivha havasi kudzingiwa. Motudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell.